Vanoyanda kufa vachitaura shwa. Kuti tinotora sei nyika ino shoko rimwe vakatiudza. Tora bibi uzvitonge. Vanoyanda kufa vachitaura shwa. Kuti tinotora sei nyika ino shoko rimwe vakatiudza. Nhasi totanga kuti pamberi nechimurenga pasi nemhandu. Kana ndichitaura nyaya yekuti chimurenga handisi kutaura nezvemunhu, zvingave nechimiro chekuti vanhu vangade kuchiona. Ndiri kutaura nezvemhepo inonzi chimurenga, inove mhepo yakatungamirira, yakagaidha, yakapa direction, yakapa njere, yakapa zivo, ikagonesa kuti nyika ino isunungurwe. Iyo imhepo iyi ndiyo yakanobatana nemhepo yakashanda pamurandakadzi ainzi Nyakasikana, vanove vatinoti mbuya nehanda. Akave mukadzi akatungamirira hondo yechimurenga chekutanga iri mhepo. Zuva ranhasi, zvichida vamwe vangange vakarivara, ndo zuva rakasungwa mbuya nehanda kuurawa nemhondi dzevachena. Kuvaurayirei? Kuvaurayira kuti varambirei kugarwa matunduru yatinoti foreign domination. Vakaramba, vakatungamirira kuburikidza nenjere dzavaipiwa nemhepo chimurenga chekutanga, zvikashungurudza vachena. Vakaona kuti chakanga chakatongofanira kuuraya mudzimai iyeyu nevamwe vaaishanda navo. So zuva ranhasi 27 April ndo zuva rakaurawa mbuya nehanda. Saka izuva ratinofanirwa kukoshesa, ratisingafaniri kukanganwa, nemhaka yekuti kana tichitaura kuti tave pano seZimbabwe, tiri kureva guidance yatakapiwa nemhepo yaishanda nambuya nehanda. Saka kufa kwemudzimai uyu ndinombotarisa mupfungwa kuti ukaona vanhu vechirume varungu vakanga vakakomberedza kuuraya mukadzi uyu, unoona kukosha kwehunhu hwevanhu vatema hunochengetedzwa mumadzimai. Iyeyu mudzimai ndiye akaisa mweya zvakare wekuti even patapinda musekendi chimurenga, vanasikana vakaita zvinoshamisa, vakabva pakurarama kunozikamwa kwenyika ino kwevanhukadzi, vakashanduka kuve vanhu vakanga vasina macharacteristics anozikamwa nekunzi munhukadzi. Vakave at the forefront panyaya yekusunungurwa kwenyika ino, panyaya yekufamba kwechimurenga. So hatigoni kukanganwa mhepo yakaita semhepo yakashanda pana mbuya nehanda. Kana tarega kuikanganwa, zvaakureva kuti taakutarisa vanhu vechikadzi vemuZimbabwe tovaona kuti havasi vanhu vanganzi kana wakatarisa pavara rechirungu the ordinary, vanhu vane feature yakasiyana zvichida nevamwe vanhukadzi vatingazive pasi rose kana mune dzimwe nyika. Tine vanhu munhukadzi nevanasikana vatakashanda navo muchimurenga chepiri vakapoterwa nemhepo dzemadziteteguru edu,
mhepo dzemadziteteguru edu chekutanga imhepo dzinoramba kugarwa matunduru kana kudominatwa nevamwe vanouya. Ndizo even ushe kana umambo hwevatema waitowanikwa nenyaya yekurwa kwete kungonotora mahara, kureva kuti vanhu isu takakura takamuka tiri vanhu vane spirit isingadi kudominatwa nevamwe. Ndo zvatinozikanwa nazvo. Ndinonzwa tsitsi neurombo kana ndikaona vanhukadzi vanasikana vanogona kutenderera kuna America kuna Britain kupika naimo muno nenyaya dzekutengesa. Vari kutengesa values akasetiwa nemudzimai anonzi Mbuya Nehanda. Mbuya Nehanda akave mudzimai akatungamirira varume pachokwadi. Chokwadi chekuziva kuti tiri vatema, chokwadi chekuziva kuti isu tinofanira kunge takazvitungamirira tichizvikontrola. Mune mudzimai akanga asina kuti anoda kunzi agozonzi ndiye mambo kana kuti ndiye king, asi akanga achitungamirira hondo yekuti isu kana tabisa vari kutitungamirira vanofanira kutungamira kutungamira. Akasiyana kuda nenoise yamunogona kunzwa nhasi yekuti munhu ukanzwa achitaura ari kutsvaka kuti ndingaiswe mberi sei. Ndo dambudziko ratave naro rekuti ukaona kusvika pakuwanda kuri kuita mapolitical parties nhasi haisi nyaya yekuti pane dzimwe pfungwa itsva kana kuti inganzi alternative mind. Inyaya yekuti munhu anenge atongorota kuti zvino zvandakavata nenzara, basa randingawane risina unondirambidza ndiani, otofunga kuti ndoda kuitawo president. But tine presidents yevanhu vakaita saMbuya Nehanda, unove ndo mweya wakazoshanda nemaveterans eliberation struggle, mawar veterans vana Mujiba nana Chingwiro nemadetainees. Havana kurwa vane mweya wekuti ndoda kuzove chakati. Vairwa kuti toda kusunungura nyika, kana tasunungura nyika togara pachedu totsvaka kuti anotungamirira ndiani. So tichizofamba kusvika ku2nd Chimurenga kusvika kuindependence taifunga kuti nyaya yekukweverana yemadzidzo ekuti tomira sei toita sei haichazovepo, nemhaka yekuti chataida kubvisa simba kune ava vakatipamba vakatitorera simba rauya rakuvanhu vatema. Asi nhasi unonzwa mumwe munhu mutema iti tiruda unotsvaka simba, munondoritsvaka kupi, kunani, rakaenda nani, iro rakauya kudaro. Vakatanga nyaya yekudzivirira nekutsvaka masimba ndo vana Mbuya Nehanda, ndo vana Sekuru Kagwe, ndo vana Mambo Lobhengola nevamwe vakadaro magamba aripo atinoziva. Havana kufira ivo kuti vave vatungamiriri, asi kuti isu sevatema vemunyika muno tinofanira kugara pachedu dare redu tochiona manje kuti pakati pedu wotoisa mberi ndiani, zviri kufamba zvakadi, tobatana pana izvozvo tofambira mberi. Vanhu vangada kuziva vamatema danda kuti mwedzi uno wakashaika Mbuya Nehanda muzora nhasi ndo mwedzi zvekare nyika inocherechedza kutonga kuzere. Iwo uno mwedzi ini pakufunga kwangu kana pakufunga kune vamwe ndekwekuti waifanira kunzi the liberation month, because ndo mwedzi watinopemberera nawo rusununguko, zvakare ndo mwedzi une magamba akanofa kuti noi ndiwo uyu Nyamavhuvhu, ndiwo mwedzi unoratidza kuti unosumudza mhepo dzine chekuita nekuve Zimbabwe kwedu. Ndandida kutaura kuti tine maZimbabweans vari kunana UK nedzimwe nzvimbo dzakadaro. Zvinoda kuti zvipinde munjere dzavo nemupfungwa kuti ikoko kwavari ndo kune mapfupa emurandakadzi iyeyo akatorwa, akaurawa, vakatora vakaenda naye. Tinoda kusumudza mhepo yekuti mapfupa iwayo ngaadzoke. Ivava varungu ivava havasi mapenzi stereki kutora mapfupa emunhu. Vane zvavanoziva zvavakatsipika pamusoro pemapfupa iwayo. Saka zvichida dzimwe nguva dzatinoona mhepo dzekupengereka dzinopinda pane vamwe kuda kwemhepo dzinenge dzifanira kugaidha nyika,
dzakatsipikiwa ikoko. Saka tiri kuda kuti pasimuke mhepo inoita kuti vana veZimbabwe vese vanzwe kuti hatina kukwana kana vakatanga kuresista. Iye murandakadzi iyeye wandotaura nezvake mbuya nehanda, mapfupa avo asati adzoka kuzozorora kumusha. Hatina kukwana semaZimbabweans. Tinoda kuti tisimudze pfungwa nemurangariro wekuti maremains kana kuti zvine chekuita zvese nezvakaendwa nazvo, dzingava tsvimbo, angava madende ebute, zvingave chii, ngazvidzoke kumusha zvizoita basa razvakagadzirirwa. Isu tiri vanhu vane hunhu iya inonzi ubuntu, takasiyana neamwe marudzi. Isu ukaenda nhasi ukati unoda kunorovera kuAustralia, unotorota uchidzidzoka kumusha. Ava vamwe vekuti pamba kanouya kachikambaira akamboroti kuti kakabva kupi, nemhaka yekuti the element yehunhu inowanikwa pamunhu mutema mavari hamuna. Haana basa kuti ndavigwepi, asi vedu kusvikana nhasi mapfupa ambuya nehanda ari kutaura ndoda kudzokera kumusha. So ndo chimiro chatinacho pazuva ranhasi, ndo chimiro chatinacho mwedzi uno, kuti ndiwo mwedzi une chekuita nekuveZimbabwe kwedu. Ndo mwedzi wakaratidza kuti vanhu vedu havadi foreign domination. Ndo mwedzi zvakare wakaratidza kuti vanhukadzi vemuZimbabwe vakasiyana nevamwe vanhukadzi vanozikamwa. Yes, ndinoziva kuti kune dzimwewo nyika dzine magamba akadaro, asi isu muno medu tinoziva kuti makasiyana nevamwe nemhaka yekuti tabva pastage iyoyo tine vakadzi vanasikana vakanoita mabasa akakura panyaya kusunungura kwenyika yedu, zvinoreva kuti vanhu vanga vachisumudzwa nemweya iwoyu wakashanda pana mbuya nehanda. Tichicherechedza zuva irori, kune vamwe muno muZimbabwe vanoti zvamuri imi varwi vorusununguko madii manoidzosera nyika iyi pamakaisunungurira monoisungirira tozoisunungura isi, vachiratidza kuti havanzwisisi donzvo rehunde yerusununguko. Mungati kwavari? Inhamo inowanikwa muvanhu vedu, ende nganditi nyaya yekutengesa, mukanzwa zviya zvinzi munhu mutengesi, vamwe vangada kuti kuchinombonzi mutengesi chii? Isu tiri vanhu vanoziva hunhu hwedu nemararamiro edu. Tinoziva kuti isu tisu, avo ndivo. Asi ukaona pakati pedu pakubuda umwe anotaura kuti isu hedu tisu, asi aiwa isu tinoda kuenda muuranda, kana kuti tinofunga kuti isu hatina kutokwana, kana umwe asiri isu ari pakati pedu. Pane vana vatakadzidzisa kubva tisunungura nyika, vataifunga kuti dzimwe nguva vakaita magweta, vakaita zvakati, vachakwanisa kuzotsvaka kuti votevera sei pfuma yedu yakatorwa kubva pakupambwa kwatakaita kusvika nhasi, vachitibetsera kuti sezvo vadzidza amwe vaita magweta, vaita zvakati, votiudza kuti mapfupa nemisoro yemadzimambo edu ingauye sei. Hazvina kuitika. Saka toona isusu kuti koiyo mhepo ndo zvandataura kuti munhu anobuda mune vamwe pachirangano chedu, pachimiro chedu, achinda kunotora vatorwa kuvaita ndivo vakakosha kudarika isu, ndokutengesa ikoko. Nemhaka yekuti kana misha yedu kuziva kwataita pachivanhu ndekwekuti tinogadzira zvatinogadzira kuti mhepo dzisapinde, asi pakaita umwe wedu anoenda kunoudza varoyi kuti kana muchipinda kona iya kune hoko, kona yakati kune hoko, ndokutengesa ikoko. Saka ava vanoti idzoserei havatozivi kuti nyika ino kuti isunungurwe pakadeuka ropa rakadini. Havazive kuti ropa iro rakakosha zvakadini. Ino nyika yakafirwa nevamwe akanga ari mwana umwe chete pana mai vake nababa vake. Iye mwana umwe chete iye akadhisaida kuti ndaakunofira rusununguko rweruzhinji. Tine munhu asingatozivi kuti nyaya yekumira achiti ndai munodzosera kwamakaitora
ndo zvinoreva rusununguko izvozvo. Vamwe havatozvizivi, vanofunga kuti kuoma chihadhi kutaura kwavo kwamazuva ano kuti ndiri kushamisira. Aiwa, izvozvo ndo manifestation, ndo zvinooneka kuti pakasunungurwa munhu. Pane nguva yakanga isinganzi nevanhu ufu wakatarisa nyaya dzekuti tinongoda kuvhota chete zvaasingaitiki. Kana nguva yatiri kutaura yana mbuya nehanda, yana sekuru Kaguvi, yana mambo Lobhengola, iwe munhu sekuru vako vakaenda kudivi revarungu, sekuru mbuya vako vakaenda kudivi revarungu, oro tikakuudza zvakaita sei kuti warashika, haubvumi nemhaka yekuti chinotengesa mauri hausiwe, chinotengesa mauri iropa rakazosika iwe, nemhaka yekuti mwana wemupurisita anofanira kugara upurisita. Asi ukaona mwana wemupurisita obuda mucheche achienda kunogara pandare, ziva kuti mwana iye ari kushanda nemhepo isiri yemudzinza. So kusashanda nemhepo yemudzinza ndokutengesa. Saka tinavo vanotaura zvakaita saizvozvo. Isu zvatinoziva ndezvekuti mhepo dzinovadhiraivha hadzisi dzine chekuita nekuveZimbabwe kwedu. Imhepo dzevamwe vakanga vachifunga kuti kukokera zvikochikara zvevarungu. Rangarirai kuti kunobatwa kwana Mashaya Mombe Mbako, hapana varungu vaiziva kuti Mashaya Mombe apinda Mbako. Kunotove nerimwe jinda rakaenda kunotora varungu kuzovaradza kuti Mashaya Mombe arungu. Iwoyo mweya iwoyo unogara pane vamwe vana vatinavo nhasi. Unogara pane vamwe vana baba, unoda rakangozungaira rizidhara, harizivi kunobviwa nekunoenda. Imi muona sekuti kuda rakaroiwa kana kuti rakati aiwa rakatogarwa nemhepo yekusanzisa, mhepo yekutengesa. Saka vamwe vamunoona vanotodada nekunotsvaka maAmericans, maBritish and so forth, aiwa varegerereya hamugoni. You know, pane munhu ane ropa reupombwe rekuti kunyange vafundisi vakanomujorodhaka 5 pazuva anonoita upombwe ka10 nemhaka yekuti ropa rake rakagadzirwa nedhizaini yeupombwe. Ndo zvinoita vatengesi. Pane vasingatendeuki. Yes, umwe anogona kurasika, woona aenda kwavo, but nenguva shoma unoona akudzoka kuti uko hakusiko kwangu, ndarasika kwangu ndikukuku. Vazhinji vamunoona even dzimwe politics dzeopposition anoenda unoita 2-3 years otaura zvandaifunga kuti ndo zviriko asi zviriko. Ini kwangu ndikunoko. Variko vanodero vanorasika pakuona. Haatodzorwi nevanhu, anodzoka ega kuona kuti kuno kwandavakusa. Kana hope dzaanenge achirota ikoko dzinotoratidza kuti warasika iwe. naDr. Gomoti nemumwe musikana watakataura naye abva ikoko. Musi waakauya achitaura kuti ndaakushanda nemusangano, akafona achitaura kuti nhasi ndarota ndichitaura nemadziteteguru angu vachitaura kuti wadzokera kumusha kwete kwawanga uri. Saka anenge akadhizainiwa neropa rekutengesa anotorota achikisa varungu tsoka dzavo, achinovagezesa, achitodada nekurohwa nemurungu nembama kutoti ya indine rake varungu vanonditsvaka vandirova nemhaka yekuti ndo zviri maari. Saka pane some condemned tribes, some condemned people kunyaya dzekutengesa vanotaurwa even naPauro muBhaibheri. Pane vakasviba zvokuti nguva kana yasvika vanofanira kuwedzera pakusviba kwavo, vakachena vowedzera pakuchena kwavo, because haagadziriki nemhaka yekuti haasi anotengesa, haasi anoronga kutengesa. Chinoronga kutengesa imhepo yateteguru inomugara. Haatombooni kuti ari kukanganisa. Kana munhu achidada kuti kwanza ndakaenda kuNorway, ndakaenda kuDenmark, ndakaenda kuGermany, ndikanoita sunga 1 sunga dozen. Chii ichocho? Sunga 1 sunga dozen, mbuya wako wari kutenga kupi? Iye nhasi kune COVID. Wakuti, hatisi prepared. Ko iwe wakanosunga 1 sunga dozen, chida unosunungura akationa. Wotoona kuti kakapera nemhepo dzekutengesa, karege kakadaro. Hatidi kupedza nguva yedu tichitaura. Those are condemned people. Kana kudenga kuchinogariwa nemadzinza, dzinza rake rinonomuramba nemhaka yekuti ari of a bad design. So ndo nyaya, ndo chinosvika pakunzi kutengesa ndo zvinomotivate vamwe vanotengesa. Pano mwakafunda seri, unoona riri ziro riri kubuda rakaisa zita pano, njere hamuna. Asiwo pane zvamuchaitawo here semusangano kuti zuva rakaita seirori richerechedziwa makore ese risangopfuura vazhinji vasingazivi
zuva rakakosha zvakadai. Tiri kufunga kuti iri izuva rakatikoshera munhoroondo neupenyu hwedu seZimbabwe. Kwete irori roga, tine magamba mazhinji vakafa in defense yenyika inoyi. Nguva yatiri kutaura yechimereka chekutanga ndo yaityiwa murungu kana kusangana naye. Varungu vari kudiwa nevakomana munoona havasati vakaona kudzvanyirira kwavo nemhaka kuti vakazvarwa nyika yasununguka. Ukaenda paMozambique udzvanyirirwa ivevo hwanga uri hwekuti ukasangana nemuputukezi uchifamba nebhasikoro unosumudza bhasikoro kudai. Murungu muputukezi wofamba 50 meters kuuya uzopfuura oenda dzimwe 50 meters wakasumudza bhasikoro kuratidza kuti handifi ndakakupandukira. Ukada kudzikisa bhasikoro waremerwa izvozvo zvaimupa mvumo yekuti akuuraya. Ndo varungu vari kudiwa nevakomana kuti I'm a phone call away from Trump. Mubvunzo wenyu ndewekuti pangave here nepfungwa dzekukoshesa mazuva akaita seriri kana tichiti restore legacy. Tiri kutaura isusu kudzosera hunhu nezvinhu zvedu panzvimbo. Magamba edu anofanira kukudzwa nenzira yaanofanira. Kune vanhu vana mambo vana King Lobengula, kune even ma-operations ataita post independence. Taenda kunana Somalia, taenda kunana DRC, taenda kunana Angola, kupi tine vana vakanowe outstanding. Izvozvo zvinoda kuramba zvakatariswa, zvakakudziwa nemhaka yekuti ropa revana ava vamwe vakazofa vamwe vapenyu rine chekuita nekudefenda mavalues enyika ino. Ndo zvinofanira kuitwa shungu nevana vadiki, shungu nevanasikana kuti tinotori nemunhu akaita sambuya nehanda akazvipira kubvuma kuti varomwe ndiurayei asi nyika yangu handidi nayo. Umwe anotaura kuti zvinhu zvacho zvatova masterekisi kushaya majarini chaiwo. But tiri kutaura zvemunhu akataura kuti urayai kana mada kuuraya panyaya yenyika. Munhukadzi inofanira kunge iri spirit inomotivata vanhukadzi vemuno. Inofanira kuti vanhukadzi vanzwise kuti icho chimurenga ichi chakaberekwa kumusana kwavo. Chimurenga ichi chakaita kuti brutality kana kushata kwevarungu kuonekwe nemhaka yekuti ukaona varume pavanhu vakasungirira mbuya nehanda aive mazisvinga evarume, kupererwa varume vese kuti zvatingatoite nemunhu uyu kumuuraya. But vapedza kumuuraya vanotaura kuti tikasiya mapfupa ake vanogona kusara vakamutsa. Handei nawo tinoakira kuti tione kuti anomuka angamuke sei. So tinofunga kuti patinoti restore legacy ngatidzokerei pakukoshesa nhoroondo yedu, ngatidzokerei pakukoshesa magamba edu. Yes, tine Heroes Day, but pane vanhu vakaita sevava vari outstanding vanoda kuitwa yamunoti ya profiling all the time kuti vanhu vedu vazive kuti ko tinombobva nekupi tinoenda nekupi chinonzi isu chii. Zviya zvekuti unonzwa munhu aitaura kuti ndiri shumba ini, ndiri mhofu ini, chaanoti ini chii, because vanhu vanomuziva kuti anoera shumba anoera mhofu, but pane nguva yanoti ini ndiri mukanya inini handiitwi izvozvo izvo. Chaari kureva chii chinoda kuti vanhu vedu vazive. Is that value yekuve isu? Ende ndo yarasika mazuva ano. Unoona vana vachi they are losing direction. Havachazivi kuti chinoita kuti tinzi Zimbabwe chakasiyana nechinoita kuti veku-South Africa vanzi veku-South Africa, chakasiyana nevekuti chinoita kuti veku-Zambia vanzi veZambia. Isu tine zvatiri zvinotiita, veBotswana vane zvavari zvinovaita. Saka vanhu vedu vakanakirwa nekungoti chauya vaenda nacho, chauya vaenda nacho, chauya vaenda nacho. Imbotarisa iye zvino vamwe vakafunga kuti kunogara kunze kana paita maproblems zvakanaka. Asi kana nguva yechokwadi yasvika iye yakanzi chese chakamedza chimwe chinosvisvina
ndo yamakunzwa kuti munhu wese kumusha endai kumusha kwenyu kwakamedza munhu kwakumusvisvina kuti adzokere kumapfupani nemhaka yekuti that's the reality, that's the truth. Une kwaunobva, you have your identity. Une zvaunonziwe kana nguva yaoma yasvika unonzwa vaye vanga vachinakirwa newe mumabhawa kana kuti kwese vakutaura kuti inda kwenyu. Pane imwe nhamo yekuti kana yasvika vanhu vanokuudza kuti shamwari uri shamwari yako asi izvi zvakuda hama dzako. Ndo situation yatasvika. Saka tinoda kuti vanhu vazive kuti chinonzi isu is not about politics, it's about being ourselves. And these are the values that the first Chimurenga was there for, and the second Chimurenga, even the third Chimurenga. Kana tichitizusu vanhu vedu ngatitorei maprazi, ngatitorei ivhiri tise kuvanhu vatema. Haisi nyaya yekuti tinoda kuti kungonzi munhu ane vhu. Rukuvhute rwemunhu runoiswa muvhu. Handizivi kunoiswa rwevarongo, but isu rukuvhute rwedu runoiswa muvhu. Kureva kuti ivhu is part of us. Haugoni kuti unzi uri matemadanda uri pamhepo, uri matemadanda uri pavhu. Saka kana hurumende kana president kana ZANU-PF ikati tagara pasi ngatidzosere vanhu ivhu ravo, iri kureva kuti ngatidzosere vanhu their dignity, unhu hwavo, their identity, because you cannot be identified by American soil. You cannot be identified by British soil when we are in Zimbabwe. Yes, you can choose to go and die there, but vazukuru vako nehama dzako vane vakutanga kutokurota kuno kuti kune mwana akatsakatikira musango. Hazvinei kuti you are in the best cemetery there. Mhepo dzedu kunoku dzinoona kuti mwana ari musango. It's a bush, it's a jungle. So ukauya ukanovigwa kwachivi kana kuti kwamutoko mudondo kana cholo chomudondo zvinonzi mwana auya kumusha, because you now identify with the soil yemuno muZimbabwe. So the land reform is one way of restoring dignity, African human dignity and identity. Ndo saka uchiona kuti iye nhasi munhu akanzi afa kuEurope vanoisa musaga vonyora kuti Zimbabwe. Chosvika pa airport chisaga haasiri munhu ka, chosvika it cannot speak on its own. Chotariswa kuti chakanzi chonzi Midlands, chosumudzwa choenda kuMidlands. KuMidlands hakuna graveyard iri pa airport, kunozonzi Chief Njeleli. Chosumudzwa choenda pa Chief Njeleli. Pa Chief Njeleli hapana graveyard yakwewe. Sabuk Bova chotorwa choenda pa Sabuk Bova. Pa Sabuk Bova hapana graveyard yako. Kwa matemadanda Pamba. That's your identity. Kana wauya all this process washika kunoshika pa village washika Pamba, you have been identified, and this is us. So vamwano dada nekuti I've got a flat in Australia, I've got that in Europe. That's nothing. That does not identify you. It only says you. Yes, you are living in the conditions now, but you can never be one of them. Neither can they be one of us. We can just agree, mutual understanding. Kuti isu nevachena nevakati toshanda takadai, but they are not us, we are not them. Asi ndinogona kunogara kuna masamanyika kune mandevere kune makore I'm at home. Because kana ndichera shumba uchawana sivanda ikoko, kana uchera shava uchawana mpofu, uchawana duwe, you are at home. So that is us, and that is what our first Chimurenga heroes fought for. Vanambia Neanda, Vana Sekuruka Guvi, Vana King Lord, all those that resisted the coming in of colonizers were fighting for identity, African identity and dignity. That ended.
Ndangachida kubvunza kuti tikatarisa issue ye-repatriation yemusoro yanambuya Nyange yakatanga kuna na 2018 uko, if I'm correct. What is taking so long? Tamna 2020 potset chatomupedza. What's taking so long? Iwo chavari kugwa chii, vari kuita chanda gonyera pazvinhu zvisiri zvavo. Why? And what process should be done for misoro yavo kuti idzoke so that nemadzinza feel at home kuti varidzi venyika vadzoka? We do not only have them, but we have even some heroes. Vakakandwa maasidi. Vakandwa maasidi vakapera kuita kanhu kadukuduka kadai. But varungu vakaenda ne that daughter. Vakaenda naro. Why? Because they even up to today do not understand what makes a black, especially Zimbabwean. Kana vachitora zvezvi, they believe that there is something super natural pavanhu vatema. Vanofunga kuti pane zvinoitika pavanhu vatema zvokuti ukabatanidza mapfupa ukanwaisa muvhu pane zvinoitika. And I think they are right. But ivo vanotoziva kuti nhasi deta tichigona tonounganidza mapfupa ese, tonounganidza dota rese revanhu vedu vavakatora rouya roiswa pakafanira, mhepo dzinodzikama. They know that. And you won't be surprised kuti confusion dzatinoona idzi dzinokonzerwa nethat. And ivo vano, zvakafanana nembavha. Mbavha ikaona vanhu vachikwira bhazi zvakanaka haigoni kuba. Inoda kuti paite mvunga-mvunga. Pakaita mvunga-mvunga yosecha vanhu. And this is what the white people are doing. Ndivo vanhu, remember, vakatiuraya for close to 100 years. Vachiramba kutipa the basic right to vote and to be voted for. But not necessarily to be voted for, but just to vote in an election. They killed us for that. And Ndovan, varikunzi nevanhu vakaita sana Chamisa. I'm a phone call away from Trump. What Trump? What for? Anokupei. Uyu ane makuva akazara muno. Kana uchikwira bhazi, uchienda kuchimoyo, uchienda kunyadzonya, uchienda kumukushi, uchienda kunampundwe, uri kunoona makuva akaurawa nesupport yana Trump. America was not here physically, but America was the major sponsor of imperialism and colonization. And they benefited quite a lot. But all of a sudden, they were denying us every right you can think of. All of a sudden, they become a darling kuna Chamisa. They become a darling kuna Biti. And they think they are the most important people. Most, our generation is a generation of people who were the first, almost a number, quite a big number, was in the diaspora. Isus, just again, kunana China, kunana Russia, kunana Britain, kwacho. Vamwe vedu vanga vatonodzidzisa. Kunana Harvard, kwacho vanofunga kuti kuno. We were there. There is nothing special nekuwira na Trump anotozvipengerawo zvakanoti vanhu ngavamujiki kuti vasafe necorona wofunga kuti une shamwari. Ndosaka zvakafanana zvipenzi zvose. How do you think you have a friend uchirifera kuna Trump who doesn't know at a level ya president kuti jiki ne dito hasigoni kumuwa nemunhu ototi kwanzi madhokota ngaagadzirana ende wodada kuti dadire isusu. No, we have been in the diaspora. We have stayed with these people. Most of our generation vakaenda kunana German kunana vakauya nevakadzi vechiru, but vamwe vazhinji vakaona kuti hazviraramiki vakasiyana vakadzoka. Even if you go to them today, marry one of their own, makagara, kana vakuda kutora a decision, vauti can you come here, leave him. Now we are going to do this and you will be there. They decide on their own. They are not fools. They know you are not one of them.
but they know they want to use you. Kana makufamba ndio unopusha prema, ndio unotakura zvinorema unase kudiwa. Ongoti wewe Trump yeuya angati ndine shamwari kuna chamisa ushamwari wacho wekuti unoona uri. How do you just become zvakafanana nekuti kamwana kanokambaira kanoti ndine shamwari yangu ndio aswadi unoudi uchikona kuenda kucrash kune vamwe wako. Nonsense. Pana njere pepe. So ndo namo yatinayo tinoda kudzidzisa vana kuti chakakosha kwatiri kuve isu. In our diversity ngatiwirirane ngatisawirirane asi tofanira kuziva kuti tiri maZimbabweans tiri Zimbabwe and we must be identified neizvozvo. Iye zvinongo achipengereka president vanofamba zvakazoita sei zvakaita sei, but look at it. Iye zvino zvaakuita zvaakuprova vaMnangagwa a visionary. Zvese zvaakutiraramisa iye zvino zvakanotsvakwa navaMnangagwa. Nyaya yekuti open up for business, nyaya yekuti engage and re-engage. Remember, Zimbabwe had become to a point where a pariah state. But in these 2 years, President Mnangagwa has been able to open up everything, to encourage investment, to do whatever. Because of confidence that president will come. Takaita by elections. Wakatumira matsotsi nei vachida kuti vaone panotukwa munhu kana kuti kana vanhu vaitsikana tsoka havana kuvaona vaibva vazoronga kuti handei mumastriti tinokonzeresa iye vanotaura mazano kuti hanzi takakonzeresa mokonzeresa mosangana nazvo maakuti kwanzi chiichi ndero wakaona unenge achitonga nyika anoti uyai zvenyu mungotora hazviitiki kazvezvi hazviitiki. Kounoti hondo yatiri kunamatira machechi chi kana uri mukristu utori musoja waMwari ari kurwa neenemy yaMwari inonzi Satani, ukasanganisa Mwari naSatani kuti guka panotsva munhu. Satambire kutonga koita kokungonzi regai tiite zvatinoda voterwai mugozoita zvamunoda makudi. Kana tiri isu tavhoterwa tinotevera mutemo watakawirirana tose. So ndo nyaya tisu veZimbabwe tiri maZimbabweans ende tinoramba tiri maZimbabweans. President vedu tinoramba tichivasusukidza, mhepo dzedu tinoramba tichidzisusukidza nemhaka yekuti zvaitika so far. Kana muchida ndinogona kutaura kuti what is the anticipation, what is our view of what is going to happen post-corona. And I can confidently and safely say no one is ever going to want to invest their money where there is death. It sounds brutal, but this is what makes strategic decisions. Life expectancy in Africa is 54 men. Zvakakanzugwa necorona. Tasara tainzana manje. We have imposed sanctions on Zimbabwe. Tangofanana vakaisa sanctions nevakarisiwa. But advantage neutista jaira kutambura. We have been hardened. Pane vari kutanga kupinda God created sanctions. How many jobs are they going to lose? Is who are informed already. What is the effect? They will tongo unganza tu. Timwaraka na bakati taisa tikarapana. Mwaraka ngoti dzokora saizo zizi. To dzokera kumindeni. Oro mvura isinganai. Koi mima amchitidadira. Mutangira poi wakati makore. Those are the Mwari wacho. I'm not saying vanhu vanofanira kufa, but I'm just saying Jesu akataura kuti kutonga akui kana pachine dombo riri pamusoro perimwe. Zvinoenzana.
matombo. Company dzanga dziri pamasanctions kuRussia nekuChina ndo dzakunoponesa vanhu kuAmerica. Unoti kudii naye mwari yeye ndo angave kutamba naye wekuti unokanganwa kuti ndisi takaisa masanctions dzida hatidi zvinhu zvekuChina hatidi zvinhu zvekuRussia nhasi ndo zvaakuponesa. Haunyari kana wazopona, anofanira kunyara kuti uzive kuti mafungiro ako Trump nemafungiro aMwari akasiyana. So izvi zvatidzose pakuti tiri vanhu tese. Zimbabwe is very spiritual by design. Most of the things we do are spiritually directed or guided. At times you do things not understanding what you are doing, but at the end of it, you see a result. You see, this was happening even in Mwondo. Something could happen, gives a direction. A minute later, Mwondo part of Bombo Pamamo. This is who we are. This is us. So, we have my institutions akakosha saizvozvo munzvimbo inechekuita nekufa kwambuya zvinoreva kuti the spirit dai kwakuchinzi vakavigwa muno zvakagara zvakanaka. Spirit inenge ichigara imomo, inenge ichicontrola ichidirecta zvinhu imomo. And we hope kuti we are going to push kuti zviuye. Mambe mavunza kuti why is it taking long? We will not, of course, pane zvinoitika zvakawanda, zvimwe zviri genuine, zvimwewo ndezvekuti vanhu vedu havazivi zvekutamba nazvo, havazivi kukosha kwemhepo. Vamwe vanenge vachiziva but vanogona kuwana iya spirit yonzi inodya payakasungirirwa, inofura payakasungirirwa. Vamwe vanogona kutoencouragewa kuti nonoka izvi tizodii. So we want to give vari kuita nezvazvo mukana. Corona kana ikapera, we want to push maoffices kuti vatudze kuti chiri kunonotsa chii, panodiwei, tibetserane kuti zvifambe, because we cannot continue tichiziva kuti madziteteguru edu haamo munyika. Isu nyika tave nayo 40 years. Ndinoziva kuti pane time pakanga pane reluctance kune vamwe vatungamiri vataive navo, because mhepo dzatotaura nezvadzo idzi hadzidi kubata-bata, hadzidi makona. Ukaona munhu abata makona ekuti ndisimbise pakati ndiite zvakati, haachawirirani nemhepo idzodzi because hadzidi izvozvo. Ndo zvatiri, ndo zviri, us. We are holy. Saka kana wanobata makona ekuti hei ndikuvadza vamwe ndiite sei, nemhepo idzi matofumura nawo uchadi kudziona. Wakutoona kuti ndinouya ndikafumurwa panapa. Saka unoona munhu angomira oita sezungairwa sechichichichi. Izvi zvaanenge aizva zvakakuti akabata zvisingabatiwi pakunge uri kufamba neutungamiri. Mbuya neanda kufa vachitaura shwa. Kuti tinotaura sei nyika ino shoko rimwe.